rine makumbo unge mpangara unge rakarumwa nenyuchi. Four. Four. Atadza kugadzira life yake ega. Kutadza kugadzira life yake akatadza akakundikana. Muri yavo inenge ingoita semaburuhuru, ingoita semaburuhuru vana vematachka. Uratuka nekokoko, uratuka nekokoko. Mai vafura life nekokoko, mwana wafura life nekokoko. Muningine wafura life nekokoko, uyatukirwa chirema chako, uyatukirwa chirema chako, uyatukirwa munofamba nechitende chine urwa, uyatukwa une mazikongo akaora. Munenge mchingomanyisana mastreet. Ndimo ya pano muri kwa munda kuzogadzirisa nyaya dzemhuri yevamwe vanhu. Ndivanani vada kugadzirirwa mhuri nemakongo akaita sewo. Aiwa ngataura nechokwadi kavadikane tisada kuti tive mbwatikaviga mpinyi. Imimi munokura mutanuizi pachiraundi chenyu. Mai vari kutuka nekoko, mwana ari kutuka nekoko, muningini ari kutuka nekoko, chikokiyana ari kutuka nekoko. Mese muri kutukana, muri kuvherekedzana, muri kuchaya kuti mazivanu mazidanda guru akaita seiwa. But munoya pano muda kuzoda kucreate drama rekuti muda kuti mimugadzirise mama families evamwe. Katrina, just sit down. Hauna kana nyaya wakatadza life yako. Kapuwa mwana nezi street kid reko yokwa ilendo. Rine mazikumbo ngempangara. Ndozinokurwadza chete izvozvo. Kuti kwamaititi kwaitere mukwashane tutumani. Kwamaititi kwaitere mukwashane akakadai. Haunotonzwa kuvaviwa kuti haafani kuroorerwa, haafani kuita chinhu. Nekuti iwe life yako, you failed your life. Muri yenyu yese ndiani ari pamurume. Mfana wako anokwera achingondundurudzana kumabhazi kunge windu achisvikwa nezvimahwindi zvemurengi. Svika azoita mwana wokuti ane mwana wokutoti izvezvizvi kutaura kwatiri kuita hatozivi kuti mwana wani. Angononga uri ariyawo rimwe riyari arenge ringodhiraivhawo mabhazi ongoita kunge zidzetse riyazi murume racho ri. Mese family yese hakuna kana anoburi pamurume zvine order zvine brain. Uwe wakarambwa kudhara, we know that. Akare Katrina uri kutofostera pasi street kid rakaita move on kudhara. Uri kuridezera mapicture kuposta chete kuti vanhu vaone kuti ririko ore mazikumbo ngeduri. Mfana wako hazi kukwigwa nemwana dumbuwa netwangwa ane dumbuwa ingati akadya mhuru. Angati four. Four. This is don't go with chokwadi. We don't like. Pana mwana wa mother atisukuzomnyarara. Izo muchazimu. We meet the concept. Tinotaura zvinhu zviri stage, tinotaura zvinhu zvine mafacts, tinotaura zvinhu zvisina kutukana namai vedu kati. Mai venyu havasina hunhu, mai venyu havasina kadhati, mai venyu havasina chiremerera. Because of vana ndimunoshayisa mbuya vaiva yachiremerera. Kusvika mbuya vaiva zouya nedhende rakazara urwa zasu. Matako ingati four. Four. Ndimi munotukisa mai pano. Ngozi ndimi munomuvhura hwakadza mai venyu. Ndimi munomutonyera chidhende kuna mai venyu kuti mutaine chidhende pamalai. Eno mai vane nyama dzakaungana kudai kunge zijira ravhurwa mupero. Uta nyama dzakaungana kunge nguruve yabvurwa namafuta. Utanga wagona kugadzira life yako wega kwete kuda kurwadziwa nemunhu asina basa newe. 4. Inini what I want to understand, ladies and gentlemen, kana chitaura nyaya, let's move. Kana ni nyaya yekuti inini panapa ndataura ngati mfana uya anotonderwadza zvakanyanya. But anoda kuudza ivabikani chokuti nyaya ise kumbonzi vanhu vari kumirira mfana uya ngatifese reality pano taure chokwadi. Nyaya ise kumirira mfana uya anga akanzi akafa Wayne uya haisiyo. Nyaya ndeyekutuka kamuchacha. That is all. That is what you have to know. Nhasi manheru ano masikati ano.
Thanks big. Nguva ino ngatizive chokwadi. 4 ipoint. Nyaya isipa kuti kwaiti kumirira mfana uya kwese kwamuri kuenda kwese kwamunopinda zivai zvandiri kutaura kuti nyaya isipa kumirira mfana uya we. Nyaya isipa kumira. Dai vaida kumira nemfana uya vakamira naye kudhara 2024 pakavhurwa live naMeli. Ndo pavangadi vakauya nenyaya yavo vakataura nyaya yavo. Noti nhasi nenyaya kuti paita kamuchacha. Nyaya ndekurwisa kamuchacha. Ziva izvozvo like it or not. Saka namutaura nyaya dzavafana vaya muchiti justice for Wayne. Why musingakwanisi kungubvisa kamuchacha munyaya dzenyu? Why musingakwanisi kubvisa kamuchacha munyaya dzenyu? Iwe uri kundipenda penda ne I love you. Yo, big brother, yo, Sabina. 4. Sali penda. Shall I love you, Julinda Padam? Thanks, Mzukuru. Thanks, my rice. Nyaya isipa mfana we. Dai vafana vaida de mfana uya danga mfana uya aida kuitirwa nyaya. Nyaya ngadi yakaitwa kudhara, yakatrenda kudhara, yakapisa kudhara, pakapa yakabuda ichiri fresh. And if you had 2 years, I see fresh. Then you could buy a church. Nyakunzi kwa ikachidzoka. Timanizana nayo because mwana wake hafani kurohwa. Ye what. Chizila yikuti live ichitanga kutanga kwakaita nyaya iyi. Yanga isiri nyaya kuti vanhu vada kumirira my way. Iko nezvo my way ne vakusvika pamunzi tokuitira go fund me. Nekuti roziva kuti rodya half. 4. Nekuti roziva kuti go fund me ipapo runamura half. 4. Ndoko munenge kuendeswa cheteko. Imamo zvizivi nyaya yangu tanga zvakanaka. Mukatanga makadi kupedza nyaya muhondo, mukapedza nyaya mukutuka, mukapedza nyaya mukuti ngavamiririrwe, ngavaitirwe zvakanaka, ngavabatsirwe mayava. Musida kunosvika kuma go fund me. Ma go fund me nei. Mai vakamboya pana pakati nditire go fund me. Vakamboya pana pakati ndoda mari dzenyu ndibatsire pana pandatambura. Vakamboya pana pakatadza kuti nyaya mwana wangu aenda kuhwikwa munyika. Vakamboya pana pakati vanhu vari vakauraya mwana wangu havasi kusungwa. Nyaya dziriko mavhidhiyo ariko umbo huriko saka siya kamapurisa aite basa. Chakadzoswa ichi chimunya ichi. Chimunya ichi chakadzoswa ichi nyaya yekuti kwaita kamuchacha uko. Ndo zvakaita kuti chimunya chidzoke. Otherwise chimunya ichi chingadi chisina kudzoka. Chimunya ichi chingadi chisina kudzoka. Vakachignowa chimunya ichi. Chimunya ichi chakaignowewa ichi. Vamwe vanhu vari kuita noise panapa, you don't know nothing. Nyaya mangobatira pamusoro haina kubuda zuro nyaya iyi temura yegwedu. Haina kubuda zuro nyaya iyi. Ndopandiri kuudza kuti vamwe vanhu muri kubatira mukuhakira musi kuziva kwakabva nyaya. Mangoma yewe justice for Wayne, justice for Wayne. Hamusi kuziva kwakabva nyaya, tsvagai kwakabva nyaya temura yegwedu. Muuya negwedu racho. But at least you know where the story comes from. Nyaya haina kubva zuro. Tumwe tumambuya netumamkongo tumpana justice for Wayne. Iwe wangosati wazvarwa 2024 iwe. Waingusina kuzvitaura zvese zvokuti justice for Wayne. Wangosingazvioni kuti Wayne wafa wangu wadhirona mumvura. Wangosingazvinzwe zvese izvo unozvinzwa iwe. Zvinhu zvakaenderwa neZBC zvikaenda nezve wangosingazvioni. That is why chikudza kuti vamwe vanhu kungomisa makongo nenzeve dzakakwangwamara. You don't know nothing. 4. You don't know nothing. Dai vanga vari vanhu vada kuzomirira munhu pakapisa nyaya ingade yakamirirwa yakaperera ikoko zvakatodarika izvozvo takatoenda pane chimwe chikamu. But nenyaya yekuti pazoita mwana ada kuroorwa ada kuchata ndo pakudzoswa gure rakunzi ngarichidzoka. Mai vana vatakambovenga tikaramba kuvamirira nyaya dzavo tikaramba kutrendesa mwana wavo afa takuvada bheki kuti vatrendese because mwana wavo akaurayiwa nemwana uyu wearida kuroorwa umuvengi wedu. 4. No pakazodzoka gure. Otherwise de pasina kuti FIFA ari kuroorwa nemufana uyu ingadi risipo gure iri. Rigadi risina kudzoka mudariro gure iri. Rigadi risina kuuya kuti gure iri. Rarisina weight, rarisina kadhati gure iri. Vanhu vakarignowa vakatanga kumusumudza shure. Vakamuignowa mukadzi uya mumazisi medu uya vakati munonyepa hatidi hatabasa navo. Mai ava vana basa mai vaya vakatukwa. Bvunzai vanhu vanga vari kuFacebook. Mai vai vanhu vakati munonyepa ibvai pano ndimi maifana kutsiura mwana wenyu akafa akadhakwa ainwa madoro asina kudhairutwa. Mai vakatukwa pano vakaignowewa. Meli kana ari pano kuira pano kutaurira nyaya ndikutaura. Vakaignowewa vana Meli vakaignowewa. Nyaya ichiri kupisa nyaya iri fresh. Mwana mboro isati yadonha pamabhonzo.
mwana achimukuyu chimukuyu tatokangana kuti kwakuina wina akafa. Nasi ndo pamuda kuya panapa muchitonge madzesi mutange maiwe justice for way mamuri sikwe roko mamsinga zvione kuti nyaya iri kutaurwa nenyaya yekuti pamwe kunodwa muvengi wenyu ndo pamakumhanyira manje pfuura kachipecha maiwe nevane ngati mhanyai vakomana waita gwedu hande tomuvhurira life ngatiende totsvaga nyaya yamai vanya manje nyaya yamai vai ngatiidzosei todzosa chiko tikinyatsokavhira mudzoka imidzika mai tifo ichi chimukuyu chenyaya ichi chinyaya chakapera kare ichi chinyaya chisina nyaya ichi. Mai vaya vanotoziva kuti ivo kwavariko kwane hama. They know what they are doing. Makapra chamadinga mazungairo vari kuvhura malive achizama kuda kutsvaga nyaya pasina nyaya vachida kuzama kutuka kamuchacha nekukonesa marriage yemwana mazungairo osa. Ngatipedze reality vadikani. 4 izongo kutaura zvausingadi kunzwa zvacho. Ndo zvati chikuvigira pano tokuza pamamusipo imi maizviona zvinhu zvichiitika nenyaya yekuti paita muvengi ari included ndo pamakunovhomora nyaya. Naime vadikani imi ngondiudzai one thing. Last week resa hamuna kupera makumbo muchimhanya SBK mukaita ma up and down mukamhanya mukaenda up and down mukamhanya mukanzi vanhu vakafara vakapiriguka vanhu vakakanda nemarozi vanhu vakakanda nemalion kwakatrina uko achinzi mwana wakamuchacha akamitiswa nemukadzi wemunhu asine mai. Hamuna kumanya mukafara mukamanya mukamanya mukati amitiswa nemurume wamunhu amitiswa nemurume wamunhu amitiswa. Hamuna kufara mukasumudza matenje akamira kudai kungagumwa nemboro. Hamuna kusumudza makongo akamira kudai kungavhungwa nemusoro wemboro. Hamuna kumanya mukapiriguka mukamanya kona tukona mukamanya mukati amitiswa nemurume wamunhu amitiswa nemurume wamunhu. Mavigirwa gwedu refake naKatrina. Hamuna kumanya. Hamuna kumanya mukasumudza makongo kudai so mukamanya mukatoturika makongo pawaya mukati makirimba nenjiva nemakunguwa ngazvidye mafara mukati yes amiswa nemurume munhu taizviziva mwana wanomitiswa nemunhu jikijiki 2 minutes asiriye sori yenyu gwedu rari nenhema ndiniki rekaiti mhanye ndobva manodhonza mufana uya. Tiri kutaura zvinhu zvakaitika nasi kutaura zvinhu zvenhema handisi kufadza ine nhema SBK tendai chi handisi kufadza ine nhema. Go and search there. Kwakabva nyaya ichitanga kuitwa Kenneth pakanzi FIFA nemimbo. Nyaya yakatanga sei? Same person iyeye ari kutadza kugadzira nyaya yemhuri yake namai vake ndo the same person ari kuuya panapa futi achitaura mukosho. Ini ndinodzimafira kureva ndotaura chokwadi. Ndaida kuti chiwenderane pane pari wrong ladies and gentlemen. Vangavaite nyaya dzavo vega chiripo ripotyo kurungudu bangu madzosa futi chimukuyu chachimunya chacha 2024 makuchida back manje because paita maififi paita maititi pakati. Nasi makuda futi chimukuyu chazokukosherai chimukuyu chamairamba chakosha nasi cha right because makuya tsona ta my god takarashika pa ngatidzokere chotora chimukuyu makumanya zvimukuyu zvakaora kare zvimukuyu zvakaparara kudhara ndo zvamakumhanyisa nazvo because what you are fighting for. Let me tell you ladies nyaya haisi pakuti ivanhu vari kurwisa vari kuda kujustice pana Wayne. Never rekandimuona mvura ndikunyatsokutsanakurira zvakanaka monyepa hapana kana justice yamuri kutsvaka pana Wayne. Musada kutita mabalansi asi mabalansi zvekudaro zvokuti mungatoona kunge tiri mabhambi zvekuda hatina hedu kuenda kuchikoro but at some point haisi nyaya yekunzwa justice yaWayne. Musada kuti nyebera pano musada kutomboti nyebera kana ka 1 haisi kana nyaya justice yaWayne yamuri kutaura panapa kana even one day haisi. Munhu akanangwa ndimaititi zvama justice for Wayne zvakazouyawo manje izvi nesuwo tiri kutodedzerawo slogan iyoyo kutoti justice for Wayne hatitoirambi totoida because yakatikoshera tese because mwana akafa anokodzera kuwana justice but chibvisa ika vamwe vanhu vasiri included muzvinhu zvamuri kutaura nezvazvo. Kana kuti justice for Wayne ngatichitsvaga ikatese semhuri including mwana maititi including tisusu vecat family including everybody ngatichipinda ikamastreet tigadzirise nyaya titsvage munhu akauraya mwana titsvage mhondi akauraya mwana kwete kuti justice for Wayne muchituka maititi. What nonsense is that? Justice for Wayne muchituka maititi vakutadzira chii maititi ndo vakauraya Wayne wacho ndo vakamuuraya here ngataureka chokwadi tiwirirana because mukangoti justice for Wayne zvakuita kunge maititi ndo vakauraya Wayne. Why nyaya yenyu yazouya nenyaya yekuti kwamaititi kuri kunorogwa munhu kana kuri kunochatwa munhu why nyaya yenyu yazouya ipapo
isusu hatina basa atinokuti kwaya kudika. It's total justice. Alright, ndikanimbokudza one thing. Ndimbokubvunzai. As a family. Munhu anotariswa kuroora here nekuti kwai kune mhosva yakapara. Nombiro ubvunza. Kungobvunzawo semunhu mukuru. Munhu anotariswa kuroora here nekuti ane mhosva yakapara. Mhosva handiti inotongwa nevamwe vanhu. Mhosva handiti inogadzirwa nevamwe vanhu. Mhosva handiti inotongwa namajistrate. Chero ari mumarriage make imomomo mhosva inongomubata chete hazvina basa rekuti aroora achangoroora. Munhu arambidzwa kuroora because inoroora imari yake haisi mari yako inoroora. That's not your money. Ndikana kuroora ini nyango ndine nyaya kumapurisa ndinongonoroora ndobvisa roora ndogara nemunhu wangu kana habe tawirirana ndikoko totoenda mberi. Saka noise yenyu yamuri kuita ndei because like mune zvimwe zvinhu zvamakanenge mune mutori against nazvo kumunhu. Munoita against nemunhu kusvika pakuvenga munhu to an extent yekunge sometimes pane chimwe chinhu chaanokukweretai chamakakweretwa naye. Chii kukweretai mwana Katrina chauinacho chii munhu asikatogona kugeza Katrina haugoni kana kugeza mbutu unofamba udona ugwa kumhata. Tangodzisa mai vako wakaudza kuti hagezi mbutu inonodzisa mai vako kugeza mvura wozoya panapo utitaurira kwete kufamba yini wachahuve chamupupuri kumhata woya panapo utaura kuti kwai uda kumiririra justice for ningi justice for what justice for what justice for what who are you justice for raikakata matinji munhu wese akaona video yazi Katrina richikakata makongo pamalive richimakakata rakatariswa namandla uyo richikakata makongo. What kind of a mother is that? Vana vari paside pako apa vana vari paside vana vari pamakona paudeza mama iwe uri busy kudhonza inana uchikakata mwana uri kamwana kane 6 years 7 years mama inana dhonza nana donza tinji nana donza tinji mama ndotsada ndoda sadza nana wait adonza tinji 4 wakazvikoniwa chandiri kuramba inini this kind of story yakaadreswa neumwe munhu asiri Katrina. This story ngati yakanzwikwa navanhu too much. Dai yakadreswa nomwe munhu asiri Katrina because Katrina ndewe madrama. Katrina ndewe Trina. Katrina hanana basa haafani kutoadresa nyaya dziri sensitive because one haazive pekugumira. Number 2 anenge anotaura nyaya aine kwaakananga. We don't want that. Inini kubva pataurwa live ine kubva paitika anything you never say haunambobva wakandiwa kuti ndambotaura kana nezvamadhambosi kana singavafarira handivafariri handabasa navo because handabasa navo. You don't even hate me. Kana chitaura nyaya yanhingi ngatifesane nenyaya yanhingi kana ndakadinanga na Katrina ngatifesane nenyaya yaKatrina. Simple and straightforward. Thank you Hudson. Kwete kuya pana pamuchisanganisa nyaya kuita musanganiswa wenyaya umwana uya nei kuita chinziyo chekupakura every day is doing some of the things. Ndoza ndakuudzai kuti nyaya iyi haina kuvinga kuti vanhu vari kumhanya na justice for Wayne. Justice for Wayne yakatoitwa 2024 kwamele uko mukaignore. But nhasi yadzoka nenyaya yekuti paita kamuchacha pa Central Bank. Kamuchacha ndiye aringodiwa chete apa. Remember aichete ipapo chingoziva chete ende chingoziva chete kuti kamuchacha ndiye aringotsvagwa. Hapana kana chimwe chiri kutsvagwa apa because anoziva kuti kamuchacha vakataura kamuchacha vanoita maviews chete. Kamuchacha ndiye aringotsvagwa. Zvimwe zvese ratodrama. Zvimwe zvese ratodrama kamuchacha chete ndiye aringotsvagwa. That is why mutona panotaura nyaya yese anenge achingotaura nyaya achingouincluda kamuchacha chete. Hapana panoita live Katrina akasaincluda kamuchacha. Kamuchacha ndibosi vake. She knows that. She knows kuti kamuchacha ndibosi vake. Atsani, thank you. She knows that. That is why muchiona panoita malive pese she can include Adzan, thank you. Include Maititi. Hapana panoitwa live na Katrina akutadza kuinclude Maititi. Nevertheless, never. Zim big brother, thank you. I love you too mzukuru wangu. Hapana panombobva pakaitwa live na Katrina akasa include Maititi mu live make. Never. Ndibosi vake vava anovasaluta kuda kuti boss Maititi ndokumuromboita live futi nemi timbodai anotozviziva kuti ndibosi vake. That woman are dangerous. Hapana
indanotsvaka malive ake ese kufacebook akasati maibwanya ana imwe maititi maibwanya maititi maibwanya chimbotaurawo vamwe tione kuti unazvo zvekutaura kwete ngotaura munhu one because ndi boss vako you don't have any other vanokuremera vanhu iweight yako vanokuremera you don't autauri chimwe chinhu usina kuva include because vanokuremera madhara ako ayaya respect them madhara ako ayaya vanhu vakachibata kuti dzii ita live izvezvi usingatauri nezvamaititi tione kuti unobuda nei ita live izvezvi usingatauri nezvamaititi izvezvi tione kuti unobuda nei nothing hapana panopofoketa live ukoteka kutaura maititi because maititi ndi boss vako ndozvega zvinongokuradza chide kuti that woman anokuremera uenda we iye hambofakataura nezvako tarira vana madam boss vaunoti unosapota every day unongota madam boss ndokudai madam boss nini ndokudai singaiti madam boss makapenga ugovaposta madam boss ungoti mai we madam boss ungoti mami madam 2 minutes avakupinduri avakupinduri madam boss kana 1 4 avampinduri vanomuignowa ngati hako nenyaya dzake dzodzi dzekunge makungu ari kunyengana pawaya avapinduri madam boss unovarumbidza ugovarumbidza mangwana ugovarumbidza ugovaposta ugovadi avanoignorant noignorera kure svina idzi svina vanoignorera kachana havapinduri handoko wakati ndoda kuenda ndoda kuzodaiso hauna kuuya pasandini tikasangana paketsvedapa ukanhuhwa hapwa kunhuhwa mapwa kunge makamamira mwana mucheche kunhuhwa hapwa mukadzi mukuru ungonhuhwa doro muromo haukweshi unochita kunhuhwa hove mubhurugwa amene uchiita kunge makafira gundwani unochita kunhuhwa munhu wemukadzi ndakakutiza ndikakusiya ndikati gari pano ndakamutiza pasandina achiri kugeti femini achiri kuuya kugeti femini akauya pasouth africa pa ndikamutiza kesvina achinhuhwa mukosho ndikatiza anonhuhwa that's why ndizokuudza kuti Facebook iyi ine mafilita too much nematiktok ane mafilita too much ndakatobva ndatoraura andicharekana kuona futi nonga ndopaka tobva aenda akatobva anopandukira maititiwo ipapo ndobva andotanga kutotuka maiti bhos angatoona kuti munhu andasangana naye anhuhwekwa munhu anonhuhwa asati agona kugeza kana mhata kugeza mukosho patinowana mari dzekutenga vanhu kuti uyai mutaurisa mai maweini uyai mutaurisa manager wekubnb uyai mutaurisa nhingi kunowana mari ma10 pounds ekutenga zvimasekuru zvemadomasi nezvimbuya zvemadomasi uchitedza unotenga bhurugwa pendi remukati munhu wekuti akatenga pendi chijisiri ngaanouya palive akachipfeka achikuradza ndatengawo bhurugwa gore rose richingopfekwa bhurugwa 1 chioma ndikupfeke chekuti achingopinda mubathroom chinongonzi kweshu chotoiswa pastovhu chakarembedzwa kudai chichiyanikwa zi1 zidress rescotch regreen remazikrimbring ndo 1 rakatenga kutemu ndo 1 rechingopfekwa January to December unomwana akangondonyera imomo but busy kutuka mai busy kuti mai mbavha busy kuti mai muroyi busy kushuvira mai vakorufu do you know kuti kuna vamwe vanhu vasina vana amai vaunofairira kudai apa do you know kuti kuna vamwe vanhu varikudemba kuti dai Mwari andiropafadza mai vangu vasina kufa ndambovaitirawo zvakati imuri kuita kutambisa mukutoita kushuvira rufu kudai vafa God forbid 4 vanhu vari kutovatsvaga maya kutsvaka vana mai vamwe vakafirwa nana mai zvicheche vamwe vakafirwa nana mai vasingazikanwi kuti vana mai vakafa kudhara vana mai vachifa iko nezve vamwe vari kudemba kudai mai vangu vari vapenyu ndaimbovatengerawo zvavanoda vambodyawo mari yemwana wavo but imi venyu muri kuita vekutambisa mutave kutambisa muchivashuvira rufu dei vafa that is why uchitanda botso because of unoshuvira mai vako zvinhu zveseri izvo nyange richinzi drama ramunoita namai vako regedzai that kind of drama it doesn't make sense. How can you do that kind of a drama na mai vako uchituka mai vako zvidhende zvine ugwa? There are people vari kutambura kunzo vasina vana baba vasina vana mai
Vanoshuvira dai vana mai vangu varipo, dai baba vangu varipo, dai sekuru vangu varipo, dai izvezvizvi ndine upenyu huri nani, ndichivatengerawo something vachidya, ndichivatengerawo zvakati vachidya, but dzatonhorondo dzekutotaura izvozvo. Vana baba vakaora kare nana mai vakaora kare. Imi muri kuita vekutambisa, muchiita vekutambisa chamutenguri pamaTikTok apo. I blame munhu akadzidzisa mai vako kuti obaya button. I blame that person akadzidzisa mai vako kuti ri button ri live. Don't blame her. I blame that person. Akaudza mai vako kuti ku TikTok ne ku Facebook kune mari. I blame those people. I blame them. Akusi kutamba kwakanaka madhumbe. Akusi kutamba kwakanaka kuti mwana anotuka mai vake. Kana ashaya nyaya akasatuka mai, akasatuka kamuchacha. Akasatuka mai, akasatuka kamuchacha. Akasatuka mai bwanya, akasatuka kamuchacha. Akasatuka mai, akasatuka kamuchacha. Ndo vanhu vega vanoraramira pano pa social media. Vega ivavo ndo vanhu vega vanoraramira pa social media. Hakuna vamwe vanhu ndo upumwa makamboona achitaurwa na Catherine. Only one person. January to December, one person kubaya live. Nyaya yake inotanga zvakanaka. Inodzamara yaenda uko. Yatokwa mai bhanya. Yatokwa mai kwa. Onvega vanotomba chikafu patafura. That's why mtono achitaura nezvake every day. Hapana panombomesa kutaura nezvamaititi. Izvezvi nyaya dzekutaurwa nyaya dza inonzi chi justice for Wayne mwana akafa. Iye kiringindi diverted. Yakwama kwa maititi. Iri kutsvakei kwa maititi. Kurorerwa imhosva. Kukana nyaya yacho yakaitika vasati vanyengana. Tozviziva sei? Pamwe nyaya yacho yakaitika pakaurawa munhu vanhu vasati vatombodanana hatizvizivi, hatina chokwadi isusu. Tinongobvarura nyaya because tese pano hatina anoziva chokwadi. Chiri straight. Anoziva chokwadi munhu muridzi wemhosva. Simple. Tese tiri kuvhuna nyaya so hatina kana chokwadi chiripo. Kukana vakadanana after zvese zvaitika. Kukana vangodananawo before. Kukana zvakangoitika hatisi. Kukana mufana wacho aine mhosva. Ngabatwe ngaende kucheka. Kukana asinawo mhosva. Rigai mwana wevanhu. Simple. Tinomhanya. But chokupedzisira. Mukaona chimwe chinyada kukudzai pana. Varisa, hatuna kuvaradza kuti isusu takapinda, tuna kuzvivharisa, hafa akarohwa, hafa akachata, hafa akaita chakati, but mukatarisa nyaya idzi, ndakubvunzai mubvunzo mwechete uri simple. Nyaya yakabuda 2024 kwasisimeli. Mukatadza mese kubaya malive zvamuri kuita nhasi. Makatadza malive, kudhokonya live maitadza, kubaya live maikoniwa, kubaya live mamusingadhokonyi malive 2024. Mama katadza neiko nai mixed kubaya ma live 2024. Yeti button re TikTok raripo re live. Button re Facebook raripo. Why don't you open that live? Panguva ya 2024 pakabuda nyaya mouya mchidefender because muri kugona kabasa. Nasi ndo pamakuya mchigona basa because kwaita akuda kukuchata, kwaita akuda kuroho, mangona basa. Never. Atoifamba. Katinde dati pusha, tikupusha satatanga kapa introduction yatiri kuita. Intro. Turakuonesana ma sides ese. Atisuda ku concentrate with one sided. Atida kumhanya ne one side totota iwa akatotadza, wakatodai so, akatodai so. Let me tell you one thing that you must know guys. Chamunofana kuziva ndechekuti kurora munhu nyangu wakaba wakaponda wakauraya. Akuinkludwe parufu, uri kuroora nemari yako. You are roboring with your own money. So what is the matter? So imimi makwira BP they anga asiri FIFA kurorwa maizovhurere malaiva 4 point dayanga asiri mwana umaitita kurorwa maimavhura here maimabaya here mabhata chimira imone kuzungaira kwavakaita mai pakanzi pane vakomana 3 vakomana 3 vesava vari kutaurwa panyaya havasi kutaurwa nezvavo vamwe vaviri avo kuri kutaurwa 1 chete 4 only 1 person ndiye ari kutaurwa but kunzi kune vatatu vanga vari included panyaya dzakaitika dzemufana but only 1 person
Ninye kuti ati ndiye mari yangu kuda kubvisa roora rangu ndichate nemunhu wangu. Ndiye akutorwa nezvake, ndiye wamakuvhurira my life every day. Ava mwakomana tombovaziva avo samangeli samungeniso. Asi ativaziva komana vese vari kutaura vamwe vacho tuwa vatombovaziva vasi kutrenda. But waita one arikuda kupinda kumhuri yamaititi yamakavenga mesi yamusingadi kuona kuti never hakuna cho. Nasi ndoba isusu inini ndakuudza kuti ndiri kuuya nefairness. Handisikuda kuti ndiri kuritira maititi. Maititi ndevamwe ndovaritira because that's my sister. But the only thing yakaitika dei maititi vanzi vakawanikwako kupuru kana kupati taitokutaura kuti ano sister pamabhaiza. Dai mwana wacho akawanikwa kupuru wabhaiza. But dambudziko riripo nderekuti ukateerera zvaitaura mhata ndirege sorry aish handisida kukwira makati ndokumbera mungondiregerera ndanda kutorotomoka mungondiregerera wasida tifambe zvisina kutuka too much mukati tichienda. Ukateerera social media vamwe vanhu mataura vaiita zuro especially riya zinjapisi riya ramanager riya raitsanangura mukosho nezuro riya mwari darova muporo ikaita stroke. Mwari darova muporo ikastroka iro zinjapisi raitaurisa nezuro riya rameno ndo ramunoti kwai ndozi manager repo paya paBNB dera rowa muporo iyo yanzonyo ikastroka because of only one thing. Hauwi kuzotanangura nyaya yako utanangura mota dzavanhu. Hauwi kuzotsanangura nyaya yako utaura kuti vane mazimota. Hauwi kuzotsanangura nyaya yako utaura upfumi hune vanhu. Hauwi kuzotsanangura nyaya yako uye utanangura mazitanda nemabhenzi ane vanhu. Unopinda papi unokwana papi pamota dzevanhu, painformation paupfumi hwevanhu wakagara kumba kwavo here ukaona kuti vane mari. Have you ever seen that? Uyautaura nyaya yako go straight to the point. Umanya unotaura nyaya yako, umanya unotaura inyaya, umanya haikona kuya pana kwachitaura kuti vanhu vacho vane mari, vane mazimari, vakazodai. Zvine basa reinesi ndopatiri here nenyaya tikuda kuziva akauraya mufana uyu otongerwa rufu. Let me balance you one thing. Kana ari mukomana wafifi akauraya, ngaende kujeri. Atiwirira atidi montiso. Mondi hatidis kana ari mukomana wafifa akaponda hande kujeri baba takanonanganisa baba hande takanonanganisa pajeri tongerwa imhosva dzenyu mukuru wangu kana ari iye akanudi akauraya because azvi imhosva kuuraya mwana umwe munhu imhosva. Inini kana kuri senisa sekuru veketi family handisapoti madhodhiwo kana ari iye akauraya akaonekwa akabakwa nemhosva kuti aiwa tabata munhu wedu ngaende kujeri mukomana. Hande unopika mfana wangu kana wakanzi 20 years kana 30 years go there unopika nyaya dzako because nesuwo mwana wedu nemuzukuru wedu watinenge tichiti wofifa anofana kuchengetedzeka tichida kuti achengetedzeke because kana wakazviita kune uyuyu nemuzukuru wedu unogona kungobaya nebanga. Handatadza mota iwa sekuru muri kutadza cho. Turikufambirana kana mani kana tatadza mungotaura taiwa kule muri kutadza kumhanya nenyaya iyi kunjalo. Kana akatadza ari iye ari kunzi akaonekwa paground kana asiri iye akaonekwa paground aiwa anoda kuonekwa nekubuda. But kana ari iye akatongerwa akanobata mwana wevaridzi akabaya kana kuti akauisa akauraya kana kuti akaonekwa kuti zvechokwadi ndiye uyo abatwa nemhosva aiwa nesuwo aiwa hai kana hatingakudi mukwasha wangu itaurikuita enda unopika mhosva dzako wozodzoka unowanawo ngataura nechokwadi ladies. Hatingapromoti umonti because nemuzukuru wedu yeyofifika kwaachaenda ikokoko anogona kuzonoburitsirwa okapi akajokonyiwa akavata. Saka tinotoda kumuchengetedza. Tinotoda kumuchengetedza zvakanyanya because anokodzera kuwanawo justice nekuti muzukuru wedu. But ngatichiregai kuti kana tichitaura nyaya ngatichi-includai vamwe vanhu vasiri included munyaya dzenyu maakutukana vamwe. Okay, ndakatibvunza mani kakutsanangura ndibvisa